Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV ese nyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Munongoziva mega mutuli ncuva akaita imwe budget isina kunaka. Handizivi kuti chichocho guys, zvinotoshamisa vanhu vakapererwa zvisingaite. Mutuli ncuva akadedzera kuti mapassport akwira. Aya anonzi maordinary passport a200. Emergency passport yanga iri 3 days yakundi $300. Ordinary is $200. Saka muri kutiudza kuti kana ukaichinjira kumaranzi, which means uri kutora passport ye2000 nepassport ye3000, zvaita kuti vazukuru vambuya nanda vasafare, because zviri kunzi inototanga from 1 January 2024 vanhu vanofanira kutotanga kutobisa mari dzakadai. Asi vanhu vakaita sana Hopewell chinozviva zviramba. Hopewell auya akanyora kuti the Zimbabwean government has increased the cost of getting a passport from $120 to a whooping of $200. Aenderera Hopewell akati it wants to make money from the mystery of Zimbabweans who are running away from Zanupf failed politics and corrupt rules. Zviri kudetsera kunzi naHopewell. Zanupf inozviziva kuti maZimbabwe awanda ari kutiza, achitizira nhamo iri kukonzereswa neZanupf, because mungoziva mega hapana mabasa, hapana zviri kufamba, nothing is moving in Zimbabwe guys. Saka zviri kunzi naHopewell vari kutoziva kuti vanhu vari kutiza, saka vati rega tikwidze mari idzi kuitira kuti tidye mari. Vamwe vanhu vadedzera kuti ko havaguti here ko vakaita sei vanhu veZanupf. Unongoziva mega Zanupf iri kukonzeresa guys. Vanhu vadedzera kuti zvakaoma, because paenderera nyaya yacho yaenderera zvadedzerwa zvikataurwa kunzi traffic wati vanhu vakubhadhara mari munzira vakufanira kuti vabise $200 to $4 pamatoll gate. Akaenderera futi iye Ntuli Ncuva akadedzera kuti nedzimba, vanhu vane dzimba vakufanira kuti vabhadhare mari, mataxi, zvinobohwa izvezvi.